Manguma Express paDrumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba, Tando and Opa, Peter Musara, Francis Amandishe, Fletcher the Arrow Maker. Drumas Media yakanyanya, Drumas Media yakanyanya, pafeya feya iwe, pafeya feya iwe. Nhasika mhuri yeZimbabwe, tiri kukupai chikamu apo takakuzivisai kapaya kuti tine vanobatsira vechivanhu vari kuda kuongorora kuti ingozi here zvechokwadi kana kuti mweya wezvikwambo. Ndo chikamu chatiri kukupai muzuva ranhasi. Zvichazoitika kumberi, aiwa, tinenge tichikuzivisai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media yakanyanya, Drumas Media yakanyanya, pafeya feya iwe, pafeya feya iwe. Dzauya, dzauya nyaya dzamunoda, ringava gossip, angave makuhwa, zvipo zvakawanda. Tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, ndoda kukuzivisai kuti sekuru vatinavo muzuva ranhasi vari kuti ivo zvekubuda mufananidzo wavo pamakamera kwete. Naizvozvo we respect privacy. Saka muchange muchingonzwa izwi ravo zvavanenge vachitaura. Ndimuna yehondo iyi. Makanyengani baba? Aiwa, tikomadi nayo. Ini zita rangu ndoitwa Sekuru Dziva kana kuti Sekuru Sambiri. Handisi machangamire yewo matare pamusoro kumabvazuva, kumadokera, tambeni kumawadzanyika. Ndinongochira paine nguva machangamire zuva mushamwaridzi undanahwe tinoombera kuna shiri unotasura kuti bwige, tichikumbira nematare emwanakadzi muZimbabwe. Tinoombera machangamire, tapinda kuchibvunza matare kuti kuti mhuri yese inzwe maringe kuti chii chiri kukonzera urwere pamwanakadzi. Saka tinokumbira panonguva shopera kupanza matare panonguva chinzwa zvakazara, tikwanise kupatsanura kuti mwana wangu atinopona achitambudzwa aitwa mazvarwa kutsva zvavanokuruza. Au! Au! Ndauya Manuero, ndauya, ndauya, ndauya Manuero. Hama dzangu, ndadzoka. Mambo Chiduku. Chigara pasi muzukuru, chigara pasi. Ndauya, ndauya, ndauya Manuero. Ndauya, ndauya Manuero. Ndinogara sei? Ndinogara ndakadai. Gara ro wakatambarara makumbo. Tambarara zvakuri pamberi pana mambo. Ndikumbira kuti umbotipawo nzeve manje tikwanise kukubatsira. Ndizvo ka? Handi kuti washungurudzika maningi. Ndiri kufara. Ndinobata muromo mbijana naiva. Eh, pamusoro yahungwe eh, bambo eh. Takutopinda matare pano nhai. Okay. Ndofunga madzivaira matenderera nguva yakareba muchizama kuti pamwe vagone kubatsirika nedambudziko iri nandi asi asi kupera ndizvo aungwe musha menyu mune muto nemhepo yakaiba isina kunaka. Ndaona kuparara kwemwiri dzipara dzitsakatika eh, dzinofa nguva isati yakwana yemusika vanhu nandi. Asi kufa kwemwiri idzi dzinofa nguva yamusika isati yakwana. Mambozviongorora here? Ah, takamuita. Isoda hongu kana kwete. Zvamusingazivi moti hamuzivi zvamunoziva munodi. Kwete kubvumira zvese nhai. Ndapa tinoda kubatsirana. Mhepo iri pamwanakadzi unonzi Barbara uyu. Imoda kuziva kuti ingozi here? Chikwambo here? Mudzimu here? Ndizvo here? Ndizvo here baba? Ah, Mwanakadzi wenyu uyu chanetsa paari eh, pari kuti mhepo yengozi iripo monizwa pota chikwambo chekutosundira mweya wacho wengozi kuti zvisvike pakudai apa. Anzi musoro memwana uyu akarohwa nhova. Inzwai mashoko pano. Anzi akarohwa nhova. Saka huropi hwane mapundu musoro. Mandinzwa? Ndosaka itafanira anorasika njere kudai. Mungatenderwa kurapisa mwana uyu huropi hwake ndopane dambudziko hombe ipapo kuti huropi hwake uyu. Saka mauya. Izvo nditori musoro make umu. Hanzi huropi hune mapundu mukati musoro. Ndo zvakonzera kuti pfungwa dzoita fanike asingazorore kutaura. Nhaika achirotomoka achihumana. Saka urwere hwaainawo uyu tikuti musoro mune mapundu ndizvo ka? Todzika dzika mukati mehura hwake umu. Nduru yake iri kunzi yaita fanike yaboka boka kudai. Yakuita fanike inamba irasa mvura. Munzwire baba. Asi huru huroi. Huroi. Huroi munotoziva musha menyu, hanzi munotyarana musha menyu imimi. Vanobatira mishonga dzakaipa, vamwe vachiramba kuti ha musha medu isusu chivanhu hatiite. Takuti zvichipfugamo asi ndivo vari kunyanya kuenda kumatare vachibvisa shangu vachipinda mun'anga vachibata makona emishonga dzakadii. Mhepo iri kutaura apa yemukomana wacho uyu ari kunzi naEmmanuel uyu zvechokwadi kutaura nemwanakadzi uyu asi iri mhepo ndezvechokwadi kuti ndakaurawa asi mufi kufa kwaakaita anga ane shungu dzekuti anorwisa vanhu vapi vakauraya munhu uyu. Ndobva ndaona vanhu vaenda kun'anga anzi vatanga vaenda kuMozambique ndobva vadzoka ndozvatamba kushanda vaiona mumvuri mvuri wemwana akapondwa achivanetsa uzinza mama makatofa vanhu vairi varume ndobva vabva ndobva vaenda kumarawi ndobva vanotora mishonga dzakaipa nechikwambo paguva remunhu akafa uyu hanzi vakati pasvika ipapo nen'anga vakanotsipika kuita mishonga munizwi here baba kuvhara ndodarirwa dare iri hamfi makarikunda nekuti vanhu vacho vakachenjera kuti yakwatira pano ndatozvinzwa ndikudare kwangu uko kuti atozikana kuti kuya pano chakonzera kuti musakunde vanhu ava vane uchenjeri nen'anga dzavo dzavanoshandisa vanotoziva kuti pane matada kuti ekudzisa mhiko ipi kwatiri yakaipa vanhu ava vane chivhuno nemishonga dzakaipa dzavanoshandisa hanzi n'anga yakashandisa gunguo ndobva rabatobva rauraiwa ndobva watora nduru nemwoyo waro ndobva vagadzira mushonga dzakaipa kuti dambudziko iri musati makarikurira iri kana mukatsvaga n'anga chaida kuti kubatsirei pano matare pamwe pacho inosvika pakurunduka pamwe pacho inosvika pakuedzwa simba Nokuti mhepo yacho ine uchenje ikutangira vanhu vasati vasvika panapa. Vanosati vauya pano vatokurwa kare. Mapanzwa baba? Hangazi kuti amuchatenderera. Asi vana venyu pezva vakutofawo futi ndivo mukati memusha muno nemhepo iyi. Ndikukutarirai pano pakupera mazuva yanokuita mwaka mitatu pachafa munhu pano. Imi wacho baba maakuitawo fanike ndingati kudiko makuita fane mwana mudiki pani kufa kwakaita mwana uyu akapondwa uyu ndokubvunzai mamuchenura here nekuda kwei hatina mukaita kudofu asi makauziva Endera henyu mberi. Endera henyu mberi. Makaita udofu nekuti kupondwa kazhinji zvine chekuita nemusha menyu nekuti kune vanhu vakatopondwa kumashure uko vakatofa. Nhasi mhiko yacho ndeyekusundidzirana mukati memusha wenyu. Ndambotsanangura ndichiti vanhu vari kuramba kuti musha menyu zvematarisa hatichada kuzvinzwa taakuita zvechivhugama. Nhasi uno vanoenda kudzin'anga vachigezerana mhepo iya yevanhu vakapondwa mushure musha kwenyu kare. Inobata. Mapanzwa? Mukazvi kutamba nemwanakadzi uyu mungatendere kuchipatara ana mukoti vachazi kutaura nekuti imhepo saka mauya imbobvunze baba guva remunhu akafa riri kupi kugadzirwa chete ipapo kuti mweya wemunhu umuke unorwisa mungapedze nguva kuda matare kuti zvazodai kazhinji tsanangudzo pamwe pacho mhanisa nadzo ndizvo muchiudzwa kuti itai zvakati taona zvakati tadocho hapana mupedzana makuzwa zvimwe zvisirizo zvekupesanisai kuda kusanangura pa mhepo iri apa iyi ida kutobviswa nhaika toidzosera kwakadi kwayakabva uyo bva agadzirwa kuti mhepo yakada kuidzosera futi paari haichadzoka zvine uchenjeri nokuti wakatakata mhiko apa hazvishandi guva iri mwana maifanira makarichenura baba remwana wenyu uyu dai zvasvika apa hondo munhu mwana aikwanisa kuita simba mamuchena mamupawo simba ndimi vabereki nyakutumbura maifanira kuchenura mwana wenyu kuti aite simba unorwa mhandu dzipi ndakonzera izvozvo asi makagara zvenyu pano ipo makatadza nokuti mufi aitonorwa ega pasina kuti rega tsvage n'anga pamwe ibatsire aitosimuka ega kana paita chikarenga chekuti mamwe chenura mumupinza muno mumusha aibva asimuka ega unosa vanhu vapi vaitozviuya vachiti sakauraya da kubhadhara vaimbotadza chitendero ka ndimakatadza ipapo Apo zvekumuyeso wobvunzisa mushe mushe. Muchavabvunza kuti zvamunopinda chitenderano toita sei vanokurayirai. Vazhinji vanokuraya munoti munoti tombosiya chitenderano togadzirisa chivanhu chacho. Chapedza todzokera kuchitenderano. Ndizvozvo chaizvo baba. Nekuti taramba kuti hatidi moramba muri kuchitenderano aa pane zvakaitwa nemadziteteguru edu tofanira kuti tizvigadzirise isu hapana asingazive zvakaitika musha make zvino takuenda kuchitendera kuchitendera nekuti hatidi hwawo ndizvozvo chaizvo iyo iyi ndichida kugadzirisa musha munovabvunzisa musha mazvinzwa vasati vaya iyi munopinda chechi chai moti manje toita sei motsanangurirwa nechechi matsanangurirwa kuti zvatinopinda chechi toita sei kuti mwana imi imi pamusoro imi hangu makambonzwa here kuti pamwana wenyu uyu anewo katsika kainako kedare rechivanhu mambosuzwa here kuti ane chivanhu chake chainacho mwana ndati makamboudzwa here kumachechi kwamunoenda kumakereke kuti mwana uyu ane chivanhu chainacho chivanhu tsika dzechivanhu vanhu havakachenjera vanodare rekuponda munhu ava vakatozviziva kuti uyu ane mudzimu wainawo ndipo bva waiturika papo kuti zvibva zvashaya basa nokuti dzimwe nguva uyu agona kuzobudirwa upatsvana matare api Wobva wavhara. Saka hazvina kwazvinoenda. Kuti makatangirwa. Ndaingotorowo vamwe vabatsiri asi vaisatambura zvekuti pane tozvinzwawo nhasi ndosaka mauya kuti mutibatsirewo chiremba. Aya kufa haafi zvake. Kufa haafi zvake. Nhai. Pakuta matare ekuti hanzi mhirwa ichapisa hanzi ngaziro dzichamhara. Mm. Nhaika. Kuti nguva yareba muchitambura. Haana zororo kwanisa nhasi hatina kurara. Nguva yareba muchitambura. Nazvizvo. Mafana makachenjera kare kare. Imi wacho baba maifa kutanga mamboudzwa midzimu yenyu nhai. Kuti imi baba ndimi kuita fanike ubenzi hwekuti moita fanike musina dzinza here moita fanike eh, amuzveka makabva here akutaura ndakataura ndakataura ndokubvunza makataura muchiti kudii makataura sei ah, ndakatisungurai mwana vakuru vangu nemuromo chete ah, kusaziva ah. kuda kutorairirwa pamusoro mambo taurai musenderwa nenjivabatsira tomboti ndimi mambo eh, mune zvikukunetsai nai musati hamuna chinhu vanodaro vana chinhu musati hamuna chinhu zvima zvakasimba saka jira riri kupi ndabvunza pano kuti makambotenga jira here muzoda shingwa pano pano baba vakapisa jira nhasi unokoka hondo mukati memusha wavo mwana asana nematambudziko mwe akatofa nhasi ngozi yadzoka yakuti afanira kutobata pamwana dambudziko rabva kupi kwamuri baba imimi ndapedza nemi machira apiswe kani mandinzwa machira adii atotenga unofa ukapisa machira imba pane makonza dambudziko kuti zvizosvika pakudai so ako ndinoitenderera zvangu ndichitenderera zvangu ndichitenderera zvangu andina dambudziko kare kare kuti baba ava vakapisa zvinhu zvaana asekuru vavo makatuka midzimu baba mandinzwa mm. nhasi no zvakukonzera kuti mudzimu wakupa chironda unozizi kudyini mm-hmm. nhasi mukuchimwa musudzi ndazviperere ipapa mm-hmm. kuti kadzokorora ndotoa ndikatenga hangu votaura zvese kuna iwawo eh, kutaura ipapo eh, ndinotenga zvinhu zvangu zvogara ipapo zvogara ipapo kuzvifamba nazvo tikapisa machira baba tatuka midzimu tenga ndinobvisa tikapisa machira inzwai vanhu wee munhu ukanzi une chivanhu ukatengeswa machira ukazomapisa wakoka hondo uri kutuka midzimu izvo vana vachararama sehumburukwa mukati memusha wenyu Manzwa baba? Vana vachararama sehumburukwa. Mabasa achidambuka dambuka tunze musa achisungwa. Vakadzi vanakadzi vachirambwa vachidzoka musha vana. Nzwe mashoko. Nezvana zukuru futi. Musiyasangana nematambudziko iwayo. Ah, saka moya zvinenge muchigadzirisa mumba. Matare amatinzirana nawo chaizvo but hazvinomborema maningi izvi. Kwanzi ndizvimangana izvi. Nekuti imimi ndimi makaita fane magadzira mhosva kana mhaka. Isoiti mhosho mumatare. Kuti kupisa machira chiti. Hapana chinofamba. Zvakuti afanike mune chikwambo chamuinacho kuzoti vana vade. Ndoda kuti ubetsera bambo. Eh. Saka ndatenga machira aya ndozoita sei? Eh, izvozvo. Kana ndatenga machira aya sekuru ndoita sei? Mumusha menyu baba mune jira dema. Mumusha menyu mandinzwa. Mune jira dema riri kurwirwa nevanhu. Mudzimu wandatsanangura pano uri pamwanakadzi uyu. Zvinoda kuti vanhu vari kurwira mudzimu upi? Iwoyo. Ndaona pane jira dema rinovhuruzwa nevanhu eh, vakasa madokero vasina kusimira usiku vachishereketa kuzunzira mhepo neminyama kwamuri kuti vana venyu venyu kuti pasana pasana kuti mutambura nekuti imimi dzimwe hama dzenyu dzotokunongedzai kuti mune mushonga wamina mandinzwa ndisina mushonga mushonga handina amusati hamuna kababa. Mukati hamuna manje. Mira zvepo waiti ndiri kuvhima. Waingovhima chete. Ndomushonga. Eh, chachikubetsera. Eh, kuvhima mushonga. Kusunungurwa sei? Nokuti kare baba ndaona kare kare kumashure uko munenge ya makamboenda imi munopiwa mishonga dzekunzi mudzivirirwe muchiroyiwa nehama dzenyu. Inda nsipo matakundiona nhasi pano makapiwa mishonga dzakashata imimi mandinzwa mishonga dzakanaka asi mishonga idzi dzakatoshata. Inzwa mashoko pano mune mishonga dzamakapiwa kare muchinzi muri kuziva kuti mamanyanya kuroyiwa nehama dzenyu. Kuenda kumatanga kunobatsirwa munhu aisanganisa chivanhu nemishonga dzakaipa. Ndiri pano kushoko ndiri pano. Mushonga uba hauna kunaka, mandinzwa? Makapiwa kare kare muchishandisa kuti mudzivirirwe. Inzwai mashoko anotaura pano. Anotaura pachikuru zvangu. Ndara pachikuru zvangu. Mandinzwa baba? Mushonga wakaipa. Dai manga muri vamwe musha wenyu unoropa uno mambozama kuti tikakubatsirai mozozadzikisa kugadzira chivanhu chandamboedza kutsanangura pano kuti mufi uyu kuti aite simba isu tagadzira togadzira pano nai totagadzira uyu akanganisika toita kachikaranga kadiki diki chete kekuti mufi aenda achimhanya kune vanhu vakadii Mwangade mune mabvunzo. Chikaranga chacho unochiziva? Unonyatsobvunza. Ndopanoisa kubvunza kuti chikaranga iwe unoti chikaranga chiwanhu. Wazvinzwa? Kuno kuno kunobiwa kakari. Ndizvozvo. Ndo chinonzi chikaranga. Hanzi pari kudiwa mapfunde machena. Chikaranga. Mandizwa? Pakudiwa mapfunde machena. Panapa pane pane rwizi here? Hanzi pada mafunde machena motanga makumbira kumidzimu yenyu kuna nasekuru yenyu akabata mababa venyu imi kuti muzinge muripo. Hanzi pada paudiwa mafunde machena pano motsvaga pfuko nhema dzamuinadzo kumvura motanga masuma chifuko icho pano masuma chimera ichocho chiri mupfuko moenda kurwizi nefodya yemhararo rungwanani mamba kunze kwachina moenda kumvura hanzi chifuku eh, pfuko inga inonyikwa mumvura zuva rimwe chete zvaro hongu hanzi madero mobva maenda kurungwanani unotora pfuko iyoyo kana dzikaita mbiri nhatu hazvina kuipa mouya nadzo pano pamusha penyu hanzi mobura mosunga chimera chenyu hanzi chotunga chomera monanika panze apa isu isu tatanga tagadzira mwanakadzi nezvana zvinigadzire panapa kureva kuti anofanira kuti tupfuko tine rekuti mozotsvaga mucheka mayadhi matatu kana 3 meters mucheka mutsva muchena hanzi pane pazobikirwa doro iri kana kuti gurungwa muchatora chete dota racho modambura kamucheka kadodo kakadai moisa dota ipapo mosunga Mandinzwa? Hanzi panofanira kutsvaga sahwi nekuti kana musi kunzi doro racho makuteura muchimira kumidzimu yenyu tichimutsa mwana uyu tinge tagadzira isusu. Kwedare rekuti sahwira anopiwa jongwe okwira pane muti wandakuzwa pano ndozokureverai otema ipapo makatambanudza jira riya mwakabata mwabata hanzi ngapatimi kamwe chete kuti gwa sanzi rowira pa pamucheka muchena hanzi momonera ware vachinodeketera vashandisa fodya yematare neyemharara vandiyehondo saka hanzi musafa mashandisa fodya kana makuti akada kutanga kusuma dare ripi nokuti vanhu vari kuita mhiko dzavo dzakashata idzi voshandisa fodya saka imi manishandisai hupfu motora sanzu riya robvira nakusango vanhu vachiimba mosvika muti wacho modyara apa mochera gomba modiridza nedoro azi muti unotobata unotunga kuita kuti tadzisa mwana pai obva aenda kupi handizvo baba mungatsvage makona mungatsvage nyoka. Mungatsvege azvishande nekuti midzimu yakafuratira zvachose, hakuna chiri kwapa. Saka muri kuti dasi rinenge ratemwa rino rinosimwa ribva eh, Rinomera pachivanze pane muti wandakatura. Unonyasonzwisisa unonyasonzwisisa. Hanzi tichakuratidza. Tikatora nemafoni tichingotora hanzi iwo bedza akatoti zvimwe mafoni ato nyorerwa takangana Izvi zvese zvataurwa izvi murikuzviziva here? Hamuzozvikoshwa Takutora zvekunyora. asi murikuzviziva here kana mukaona proper nebhuku? Ndoba mune machenji ako muchinyora muchinyora. Inga munogona kunyora mani munotaura pasina bhuku zvinhu zviri kusara kwamuri. Tanyora sedu tinokuziva. Kanzi musha menyu mukaita nharo aya kwete kuti nharo kuita nini hanzi mukaita nharo nehama dzenyu idzi muchapera kufa mandinzwa kuti apa vakutsvagirai ngozi yacho vatisidzira kwamuri ivo vazvivhara kuzvidzivirira imi makashama pano mweya uyu vanozvikukanganisa zvese vatofanike ruoko ruri kudai fudza zvese hapana chamuchaita pano nekuti vakaponda neuchenjeri hwachenjera hwanotsipika Ndizvo. Ini handisi kudzura chinhu apa kana kunzota zvakare kana kumupfutisa ini handisvutsi vanhu fodya pano ndinogadzira zviri apa kuti zvidzokere kwazvakadii atanga adziirirwa uyu ndatanga takuda kuti tiite zvekuchenura mufi uyu tisinodziira uyu panofa munhu panapa panofa munhu pano vanoba nemapanga apa tikada kuti tada kuti tiite zvekuchenura mhepo yacho kuti tichenure nokuti pada kupatsanurwa mhepo yechikwambo iri apa ndoiri kusundidzira ngozi pamberi chikwambo kumashure chakawanda ayo chakachinjira muzukuru ndati mhepo yemufi kuchenurwa nandi Saka muchatsvaga mapfunde machena. Mozidza pfuko zvinoita zvirongomuna kana kuti fo. Nhema dzakati kure. Muchatsvaga mbuzi. Hatidi mbuzi nhema apa. Nandi. Chikaita chena, chikaita tsvuku. Haina kuipa. Kana nokwamakwamba haina kuipa. Imwe chete. Eh, kwete nhema, nhema yakati tsva haiite. Asi pada chii chikotora? Pfuko dzichanyikwa kumvura zuva rimwe chete. Vatanga vasuma baba ava neharanga yavo tanga musha mamba kuedza zvasati zvabuda vakatisa kumabvazuva nehufu vachiisa hufu pasi pasapinde fodya apa kunyika kunyika mapfunde chimera ayo tinochera kuri kurwizi mvura pano hapana mugodhi tochera kurwizi mvura mhm. kuti paida mvura yekuti pasati papinda munhu kana kuchera motangira vanhu vese muchera mvura yacho manyika pane mugero unowerera zvekuti unongogona kumukira munoenda ipapo parwizi apa ndopamunonosvika vanhu vasati vasvika motochera mvura momaisa moisa mvura moziva kuti taisa apa vanonyikira ikoko ikoko dzorara ikoko zuva rimwe chete Kuzozataurwa nachiremba mongotsveta pese pese moti chiremba. kuti tinyatsoonwa. Iyo zvakanaka zvakakosha izvo. Zvakubvunza kuti tinyatso. Mukangodaro chete eh, kusera mangwana kwacho vanobva vaenda kubva vanotora pfuko dzese vaenda dzokuma nhai kureva kuti votobura votosunga kuita kuti zvimere zvimere kusunga kusungira masaki kuti zvimere zvamera wananika motanga matswa mune duri motanga matswa zvozoenda kuchigayo zvamera zvatooma tikananika kazvinooma totswa tobvisa totswa tozonogaisa ngaze kunogaiwa sati azvitswa imi acho itai izvozvo ati achateera matinge azvindogaiwa zvisati zvatswiwa munotanga matswa zvatinongoita chibageka tichisokora yedu ndokuti zviite tourutsa Taoneka usinganzwisi unobva wabvunza kuti apa handina kunyatsokunzwisisa. Munokosodeka doro racho here? Ipfuko chete dziri kudiwa pfuko chete dzezvirango. Otoshingirira. Tokuziva zvekuita kana zvanetsa. Eh, unenge wakumbira chikondika to ndikabikirwa munaniki zvinoita here? Zvinoita. Ushaya anokubatsira imwe. Kuti nditange kuti. Ndinoda kutumbura ka. Toda kuti zvibate nesimba kuvanhu vakaita. Munotoshinga munofundiswa muripo. Munongoita kana maita. Munodzidziswa muripo. Munongozoitsunzira. Rabikwa. Ngatitungamira kaini pano sasawira. Ndoyanditungamira ka chirango chidiki diki chete chida kuitwa apa apa Zvino mukaomera kuti hazvichazoti ipa dambudziko musarofuta moto Unenge uchiona kuita zvakati ubetseri wacho Izvo ndinozokureverai ndinofamba matare pamusoro chimubate muromo ndakumbodzokera shuwa mwanakadzi muzukuru wangu uyu anzi ane mhepo yakamurova panhova yakapinda mukati mehura anzi mudumbu make mutone chiposwa mudumbu chiri chinotenderera so chitafa chinotamba chinofura ndo network yekuti zvamukuronga zvese panapa anotozviziva mhepo youdza chi Ridzi kuti pane zvakaita zvakati musamusiri kukunda ndatenda musamusiri kukunda musamusiri kukunda mhepo chiri mudumbu make mutone chiposwa chirimo chinotopfuura pfuura chitendere cheka cheka tafanira panzwa mudumbu ita pange jekomo chinocheka cheka ndo network yavo yavari kushandisa vanhu vane nguva yekuti kana vakaona kuti izvozvi zvamhonyarara vane karimoti kavo kandoshandisa asi chikwambo chanodeketa chifuridzira zvobata zvombonyanya zvombodzikama zvombonyanya zvombodi ndozvo mashandi akuita pamwana vanotoziva kutoti zvezvekudai vanowedzera vachiwedzera vachiwedzera nekuti mhepo yemufi paakapondwa yakamboda kusimuka nesimba kuti ndobva vangwara ndobva vairuka munhu akafa wakaponda akukanganisa Mhepo yakatouraya vanhu vangani vairi kumusha kwavo ndobva vatsvaga kuti pane ngozi yatakapa ndobva vafamba nokurumbidza ndobva vanotsipika paguva pakatosvikwa apa asi mamuzizi vakasvikapo vakatoshereketa saka panotoda mbudzi chikotora chozouraiwa toda susu racho nendove yacho totsvaga tsono Hongu mhuri yeZimbabwe regai tigumire pano nekuti zvimwe zvacho zvaakuchitaurwa iye zvino zvinogona kuchenjedza vavengi. Ndochirongwa chatanga tiinacho muzuva redu ranhasi. Andrew Neshamba ndozita rangu, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana. Tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.